Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Sekuru magadi yenyu. Basi. Unchokera kubona? Unobva kupi msukuru wangu? Ini ndinobva kwa Mutare kubocha. Mambo akumbani. Mambo ndiani? Mambo ndi mambo marange. Sabuku wako? Sabuku Masasi. Chabwino. Swanaka. Ndokona barirwa? Ndoko wakaberekerwa iko? Ndoko ndakabarirwa ndokumusha kwangu. Chabwino. Swanaka. Iwewe kutubwire popano. Kuti uye pano. Ulibwera na telefoni. Hauna kuya ne phone. Kune mvuto kwadachokera. Kune kwa zvakatobva nako. Ukabvaudzwa kuti iwe kuti nkana kuti mari. Ubvaudzwa kuti zviri pauri izvi kuti zvipere. Enda kwati Kanengo. Chienda kwa Sekuru Kanengo. Ndobwera kwadachita. Ndokuya kwakaita. Ndizvo. Nkana yachitika nkana chimpalanji. Nawe yaitika nawe nhengo yako iwewe. Yakara yakaima. Nhengo yako yakasingarara yagara yakamira. Apa wakumbatana. Apa ndoda kuti utaure kuti wakunzwa sei ndakubatsira. Apa iko zvinezvi ka. Kubva zvandauyawo panapa mazuva maviri matatu mashoma ndauya. Ndakutonzwa zvichindinakira kubva zvakutondikudza kusununguka nhengo yangu kumira kwayaita. Aichatomboiti. Zviri kutopera, zviri kundinakirawo. Ndakanga ndatambudzika zvikuru zvakanyanyisa. Kuna vantu vadatera radio ku National FM masonda yapera. Sekuru ari kuti nhau yako iyoyo kana kune vanhu vanga vakambotera pa National FM ku radio uchireva uchitaura nhau yako kuti wewe unajoina nkane magroup kuti wewe wakabata pa phone pako ndopo wakapinda mu magroup wakumana nato magroup wabva wasangana na vanhu pa magroup apa vakuzambo kuti wewe ava muna wanga munhu iye akakutaura kuti hai wewe watowa murume wangu bata chimpalanji chakombo saka iwe unofana kuti ubate nhengo yako ndobva wapata wabata wapata udatima telefoni wabata nhengo yako yakatozoti ndakurara newe ndobva wadzima phone watima telefoni wadzima phone chimpalanji ramba chingoyima basi nhengo yako yakazoramba yakumira pese pawafamba wakasangana asikana yachita wesi pese pawafamba ukasvika pane vakadzi yomira zvakanyanya yakukutambudza usiku wakutadza kurara mpalanji saka nhengo yako yaita nguva paredhiyo yakada nkhani yakujunga ifuna kupombola paredhiyo vaingoitawo nhau yekungo aiya kuti nkhani yakujunga vanhu vaitaura kuti ai nhau yekungorararara nevakadzi ndoboda kutenga matenda ndopa vaiti ndopa wakatoa asi nkhani yako zvese zvidachitika izvi asi Sekuru ari kuti nhau yako zvese zvakaitika izvi inkhani yasatanism inhau yaakajoiniswa satanism pafoni apa nomuzadza muntu unazo namba dzemunhu wepafoni apa unadzo namba idzi handinaba nekuti mazuva acho iwawo pakuzonge ndakunda munhu wandakutya nefoni yacho ndakutya kuibata saka ndakabva ndazoti foni yaya ndaidzima ndakabva pachechi kwandaienda ndobva vasvika bva vatoti foni yacho iyo toda kuti todini hauchafanira kuti tuishandise chatipise chirati ureve mashi chandinoda kuti utaure iwe inkhani ndatochita kale ndatokurapambo kale na mankhwala nhau iye akatoitika ndikatokurapa izvozvi nemushonga vantu vakutoidziva kune vanhu vazhinji vari kutoiziva dati ufotokoze kwine weka nepakamwa pako ureve kwine kudzinzira dzimba kuita ndimbari ndiponofutembo vozvitodziva zvidachitika Sekuru ari kuti inini handisi kukwanisa kuramba ndikuprofita handitika zvandingarambe ndichitaura panapa iwe urondedzere nhau yako iyi nokuti nhau yako yachita nhau yako iri Sekuru ari kuti iwe wakakura kubva uri mudiki
kusvika wakutotadza kurara iwe wega. Uyambe pakuyamba Utangire kokutangira kwacho. tafikira tambudziko rakwesa kopano. Kusvikira wasvika padambudziko rakusvitsa pano nhasi. Kufika ndizokurapa Kusvika nhasi wondakurapa wewe. wakubwera mberi pakamera uchida kuti Kanengo achita bwino. Wakuchiuyawo pamberi pekamera kuti Sekuru Kanengo wandibata. Pano ndibe kukugura. Inini andambokutenga. Ugulewe kana pakamwa pako bwino. Unongochitaura iwewe nomuromo wako. Kuti ubwerepo pano dzalini. Pakauya pano inini handikuzive. Ukatobwerambo na vantu vatokuza kuti iwe nkhani yako imali kwati Kanengo. Wakatozoudzwawo ikoko kuti aiwa kwaunobatsirika ndekwaSekuru Kanengo. Ndobwera kwachita. Ndokuya kwawaita. Saka tulewe bwino. Saka taura nawo yako matangira mafambiro achita. Mafambiro yakaita. Ya, nditangire dambudziko kumashure ndiri mwana mudiki. Uchabwino reva. Ndikati inini ndinenge ndiri madambudziko angu mairi iroro raitika iko zvinezvi nerakatanga ndiri mwana mudiki. Ndirakatanga iri ndiri mwana mudiki iri ndikati zvakaita sekuti ndirakatanga ndiri pa8 years. Saka ndakanga ndakarara mumba ndine munin'ina wangu. Takarara kudaro ndakanzwe padoo apa pamahandles paipa ndakazwa kuti kacha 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 kacha. Saka ndakabva ndapatika ndobva ndamuka manje. Kwava zvanyanya kutodini kutoita kacha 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 kacha. Saka ndakazama kuda kuti ndimutse munin'ina wangu wanda ndakarara naye paside kuda kumuti inzwa nechekure kuda kuti ndimukutukusaso kuti muka. Ndobva ndaita sekungatoputirwa tonyanya kutobatwa nedzikirira kutoridza jono. Ndobva ndati ndoita sei munhu uya ndakutotya kuti pamhano kuti ndanogona kutopinda achiramba achidashira. Ndobva ndakabva ndazoridza mhere manje nekuti takanga tiri murumu yekunze yespare. Saka mai wangu ndipo wakabva wazonzwa kuchema kwandanga ndichidini ndichiita manje. Ndokubva wabuda wangu wari kutoridzawo mhere achi chenyiko mwana chenyiko wari kudini wari kuuya. Saka pawakasvike padhoo apo wakuvhura dhoo rawo repadining kuti wabude kuuya kuspare apa. Munhu yando pandakabva ndanzwa masteps nekuti imba yacho iri pakata seunge pakakwirira kudai. Masteps akakwirira. Saka ando pandakabva ndanzwa kuti gi mutsindo kuti munhu yakutodini akutoenda. Saka mai vachizoti vhura dhoo mwana ini ndichizovhura dhoo. Mai vachipinda chii ndikati panga paita munhu akaida kupinda vapi munomumba. Saka ndobva wanditorera ndichiuya ikuno. Ndobva tachienda kuwanga wari bedroom watachirara ikoko. Patarara mangwana wacho manje kuti tichadzokera kuya manje kuti tagara tichirara muspeya muya ndakutotanga kuone mabvuri ndakutanga kutoone mabvuri evanhu ndakutanga kutoona zvinhu zvendisingazwisisi. Ipapa ndakutoshaura futi ndakutanga kutoridza mhere iyaya ndakutokarara mai ndopakabva asoti hamucharari mega. Saka ndakatanga kurara naamai wangu kubva ipapo. Vamwe vese vakanga vachirarawo kwawo. Titanga kurara naamai. Mairara mumba imwe chete naamai. Ndaitorara mumba imwe chete naamai. Ndaitorara mubhurangeti rimwe chete naamai ipapo. Ndingogadzirisa shona zvangu. Alright. Ndizvozvo. Ndaitorara naamai pamwe chete nawo pasaiti. Then ndobva ndakura ndakadaro ndichirara naamai. Saka izvi zvaiitika usiku. Ndobva zvaiuya masikati aya ndaitofambawo ndichienda kwese kwandinoda asi handina chinhu chandaitombodini chandaitoona. Asi kwaiti kwakanga kwakusvipa manje zuva rakudoka kudai soka ndinenge ndisina kuchatosununguka. Hana yangu inenge yakutanga kutorowa ndakutanga kuvhunduka ndakutotya kutanga kutya zvinhu zviya zvekuti nguva iya yatodini yasvika manheru aya. Saka kwaitoti kana kwakusvipa mwoyo wangu wabva waitoita mudoko chaiyo. Saka ndakaramba ndichikura zvichidaro ndichiona zvinhu zviya zvandichiona zvinhu izvozvo ndichingorara naamai. Baba vatoripowo. Baba vaishanda kubasa kwavaishanda kubhuruwayo vatoripowo. Ndaitorara nawo mai baba ini napo ndichitorara. Mandakura ndakadaro kubva ndasamuka kuita munhu mukuru ndakangodaro ndichirara nawo. Asi vamwe vanin'ina wangu kwakusina dambudziko ranga riripo zvaingobata inini chete. Saka ndakaramba ndakadaro vandatokurawo kutete murume mukuru kusvika pazera rineri. Ndobva ndazochiti manje kuma 96 pa 96 94 pa 94 ipo pamanje ndobva zvakazvatanga kuchinja nekuti ndakanga ndiri kumusha. Saka pane umwewo wechechi
yezviratidzo vandakanga ndiri pandakanga ndiri kubulawayo vandakanga ndakutomboenda tichimboatendawo ndichiendawo kuchichindiripo ndiri ikoko ndichinamata nawo. Saka wakabva zoti tine musangano wanga uchiitirwa kugochaikoko, musangano mukuru uwi. Saka ini ndakabva ndati hazvakanaka. Ndopandakabva ndaenda kumusha manje kugocha kuya ndasvika manje ndati ndinoenda kumusangano wemadhambusa. Saka ndakabva ndakwira bhazi rangu. Saka pandakaenda kunodzikira pacho panga paine chinhambo manje chidistance. Saka ndopa zvakabva zvatanga kuzwa ndakazotanga kuona kuchinja kwezvinhu zvakutanga kukura kupfuura zviya zvakutanga kuuya masikati. Saka ndanga ndiri muroad ndiri kufamba ndiri munzira ndiri kuenda ndobva ndatanga macho kunzwa macho kuti kufamba kwandiri kuita uku ndakutanga kungorere kunzwa kuremerwa, ndakutanga kungodini kucheuka so ndakutanga kungocheuka ndikati chiri kudini chiri kuitika. Saka ndobva ndatanga kunzwa kuti pandiri panenge pane zvinhu zviri papo. Saka ndakabva ndatanga kutonzwa ropa rangu bva ratanga kunzwa ropa rangu bva ratanga kutosunga sokuti panzvimbo pandiri patane zvinhu zviripo. Hana yangu yatanga kutorova maningi sokuti kurova stereki. Musoro bvudzi bva ratanga kutoti nyanga sunga so mukano matoma mate ese matopera ndozama kuda kunanzvira kuda kudhonza mate so kudai mate haasi kuwanika. Chichakuitika ndo ndatanga kutonzwa kunoku nhengo dzangu kunoku kusikarudzi yangu nhengo dzese dzakutodhonza kutopinde mukati. Ndotozwa hapasina chinhu ndotobata kudai soga ndotoona hapasina chinhu zvatotaira kupinde mukati. Saka ndobva apa manje hapana apa ndakucheuka ndikuita setarisa apa manje pakati pasango padondo ndingori muroad. Saka manje ndaenda ndichiti dai ndasvika ndambodini ndakuonawo kana kuti pane vamwe vanhu amishera ndakutanga kufambisa ndakudini manje ndakutanga kumhanya manje ndakutanga kuti yowe maiwe kandi yowe asi hapana ndiri kudini ndiri kuchemera kana kuti ndiridze futi mhiri hakuna munhu anondinzwa. Saka ndati kwidze kwidze pakaita mukata so kudai ndati kwidze ndopa ndakabva ndatanga kunzwa inoizi yechi yetuvana tudukiso twadini tiri kuta tiri kutotamba turipo papa. Saka pandakati fambe ndakuti panenge pane musha uri papi uri apo ndiri ndiwedzere speed ndakumhanya so apa zvingowedzera kundisunga so kundisvina so nekuti ndida kuzoita sekuti ndenda kunzwa kamwe kana kakaita kadzungusi kuti zvini zvakuita sekunge ndada kutanga kuda kupera simba kana kungakuda kundipusire pasi kudai. Saka ndati ndichifamba kudaro ndopandakabva ndaona vana vaya papi ipapo pandakangoti ndichione vana vaya vadiki vaya ndo ndatozwe kuti ropa rangu rave kuti kudzokere paposition panzvimbo kudai. Ndakutanga kudai kunanzvire chinhu mate mukano mangu mate atodzoka zvese zvakutanga kutodini kufamba zvakadini zvakanaka. Uku kuzvachisarira kupi manje kuno kudzasuku ndo ndakatanga kuchizonzwa nhengo dzangu dziya dzesikarudzi yangu nhengo dzangu dziya kutanga kudzoka mbichana ndakuti nyaya nichine vana vaya ndichiti ko munogara papi yazitogara pamba apa ndopanana mai apo ndopandabva ndatodini ndakutofamba ndati varipo here yanzi varipo ndopandabva ndafamba ndobva ndadini ndobva ndaenda ipapa ndobva ndachitanga kutotaurawo navo ndikati vanhu vamwari we ndanga ndauyawo kunoku ndende kuendawo pane chechi yezviratidzo iri kuitirwawo papi pacho. Ndobva vanditawo ndikazi unomuti fambe muti kwidze pamusoro apo pagoma igoro riponero 94 chabwinoda ndokubva vanditi pamusoro apo ndobva ndati zvakanaka. Saka manje kuti ndichati kubva paya manje vakundiremera manje kundirezvo ndandamboona zviya zvandanda kuzwa zvaizvo ndichati ndichakwidza manje kuti ndiende pane kadistance ndichada kufamba futi ndega. Ndatoti pasi kuita ndakabva ndatokumbira mai vaya ndati ndiri kukumbirawo rubatsiro mai ndatanga kutotsanangura dambudziko rangu ndobva vatondiperekedza ndasvike pazviratidzo paya ndasvika taende kunonamata paya kusvika chechi yadini yapera. Kubva ipapo ndobva ndakabva ndazoenda ndazobvawo nevamwe vanhu vanga ngowanda chechi yadini yapera ndobva taenda ndandokwira bhazi ndobva ndaenda kutaundi kwaMutare kune vamwe vendinoita sisi pakubarwa kwedu kuna namai ndasvika ndandogara futi kupiko kunambogara ikoko ndazokwira bhazi ndadzokera kupi kumusha
Yasvika kumusha wevanhu kusvika ndandorondedzera chimai nyaya dzangu dzedzi. Saka kuchizobve ipapo manje ka kude kuti ndingoti ndongoti suduruke pamba kudai kude kungofamba pangu ndega kudai zvatotanga kutotanga zvane hasha zvakutouya asi ndikangoone munhu kudai zvototi nyangara. Saka kubve ipapo handina kuzofambe kubve ipapo ndaisikachafambi ndega handifambi pasina munhu. Kana kuti ndiende chaiko kufamba upenyu hwangu ndaitoti kana kuti 6 o'clock 6 kuchitanga kuti zuva richitanga kana kudai kana pane panenge ndafamba ndine wamwe kudai kana ndine wangu kudai ndikadzoka pamba kana kuti tiri kwandinenge ndiri ndinenge ndakutoda kuti mwana mbaiti kumba nekuti zuva rinenge rautodini autodoka nendakutotya. Saka handina kumboita upenyu hwekufamba kana kuenda zvinoita wangu kana kuti zvikuende kumapati kana kuenda zvekundofara kana kuti kudini newangu kuya ndaitotya nekuti ndotoziva kuti ndikaenda ikoko umwe anobve mushauri apo umwe anobva apo kana takuzobva ikoko vanhu vakutodini makuparadzana handini munoona. Saka kana makuparadzana ini ndauda kuzoti ndizofamba ndega zvinobva zvaya zvotondibata. Saka handina kumboita upenyu hwakasununguka kusvika izvozvi. Ndinongoite upenyu ihwohwo hwekutoti pendinenge ndiri ndinenge ndichitofanira kunga nditori neumwe munhu pasangu handina rugare ndandisina rugare rwekutoti ndinombotodini ndiri ndega. Kurara ndizvozvo ndichifanira kuti ndirare mumba muna umwe munhu. Ndikada ndega ndotozwe imba isi matotonga mazara kudai so zvatomatode zvinhu zvaimomo zvindotosuzva panangu totosunga handa yangu yakutorowa kana mate upera nhengo dzakutosvimba. Saka panozosvika pakuva yekutoti kuno ndaenda kutoite problem kunhengo dzangu kuno nekuti pakudhonzwa kwadzinogara dzichiita kudai. Saka ndaiti pane nguva yekutoti pamwewo iwo uchinzwa weti payapayaka dzimwe nguva unokwanisa kumboerengera kutoti handichaita kana kuti weti ndichaita kudai. Zvinhu zvazvigara zvikandibata nhengo dzangu dzaya dzikadhonzwa kudai nekuti nhengo yangu itodzaisaika rikadukuduku kudai so. Saka kana kuti ndizoite weti kudai weti haichabudi haibudi ngati ureve yakabweresa kuti uzobwera popana yatotaura chakaita kuti chipfuwo chakazoitisa kuti uwepa then zvadaro. Saka zvakabva zvachizo na 2020 ndichikura ndakandodaro hangu ndiri muprogram iyoyi 2023 manje ndakanga ndiripo ndati zvatenga foni yangu ndobva ndaendopa ndajoina Facebook yayi ndiri ndatombovhura Facebook ndaenda paFacebook paya ndobva ndiri kutarisa hangu vanhu naye ndichitarisa. Saka pangori nemagrupu anenge aripo aya muFacebook aya. Saka ndobva ndakabva ndazoona rimwe gurupu manje ndobva ndadini pandangopa klika so kudai ndapaklika ipapo ndobva ndakabva ndatonzi kutanga kutonzi halo wakadini ndakutanga kutotaura nechi noumwe neshoni noumwe mukadzi ndiri kumakadini zvakadai tiri kutaura paya ndo pakabva nditi hatisida kutaura kupiba kuFacebook kunoku ndoda kutomire link yekuti iwe uchaklika udini uende kuWhatsApp totaure paWhatsApp handinoa kuti zvakadini zvakanakai ndobva atumire group inenge link yayi ndobva ndaklika ndobva ndaende kuWhatsApp ndaende kuWhatsApp kape manje ndopakabva atanga kunditaurira zikanzi mugrupu munomu inini ndini mukuru wegrupu rineri. Pane imwe mitemo inongoitwa kune mamwe magrupu aya anoitwa ayaya kuti kana vanhu vachida kunyengana pamagrupu paya muri pamagrupu kana paine unongoona wada vamwe vanenge vaine mitemo yakaoma vanorambidza kudini kudaro. Inini hangu handidini pagrupu redu hatidaro unotonyengana nemunhu unenge uchitodini uchitoda naye muendo kumainbox motodini mototaurana motopedzerera muchitonyengana. Saka ndopakabva ati ini ndiri kudani ndoda iwewe handimunoona ndopakabva anditi unonzani. Saka paya ndakutaura zita rangu chairo rechokwadi ndakabva ndataura rimwe zita ndobva atonditi iweweka zita rako iri ka nditori nomwe futi mwana ndakambodanana naye akaine zita rakafanirani nerako handimunoona ndikati yazi ndikanzi saka iwe izvizvi ndakuda chii ndakutozotoda chi murume
Saka iwe chitodini chitobate nhengo yako kupi uriko koko then totodini totoita kuno kuna toshatirwa kuno kuenda kuzokutoda chi ndakutoda murume ana mutopeka bhayadini manje ana mutopeka bhayarowa manje pandaka vandavunduka siri zvechi zvimani kinezere zvimagrupu zvegrupu randaka ndiri kujoina here izvi ndopandaka vandavhunduka stereki paipo ndopandaka vandati foni yangu switch off ndadzima chi foni ndopandamboenda pane ndakutombotaurawo nevamwe padhuze pedu so ndikati inini munhu wandataura naye ndamboende pafacebook kaini nauma asi munhu wandataura naye zvakarondita zvazonditaurira soka yazi imi kani vambo zvinhu zvipachi ndezvepafacebook apamborina zvinhu zviripiba zviripo ndikati ini zvandataurwa nyaya yanditaurira ka yandivhundutsa handiri munoona saka ndakabva ndagara ndakadaro ndaswera ndarara 2 days 3 days ndopandakabva ndaizodini handiti ngode kushandisa foni ndopandakabva ndazolaita chi foni ndalaita foni yayaka ndobva atanga kutodini vatanga kutosenda chi negirekini iyo message nemaaudio because iwe ndanga ndakadini wanga uripiko wanga usikubatika mazuva mairi sadarikaya wanga uripiko ndandakatoringirina iwe ndandakatobata nhengo yako iyi ndandakatoibata wanga uripi ndandakatokubata kuti udini yaitotaura sikutoti ndandakatokubata kuti udini udzoke tidini titaure topanda ndanga futi kuti akoma naye chii chiri kuita kazi ndinoti ubate nhengo yani adzokera futi shoko riyariya manje ndopandabva ndadzima futi chi foni handii munoona manje saka kwakumanheru manje handii munoona kwakumanheru kungo kwakwa mapasi 8 9 baba ndopandakabva ndati ndakagara mumba ndikutambudzika moni kwashingoite nyaya but unongosutonzwa zvese zvarurini zvauri unotaura zvisi ndiri mudambudziko nani zviti mupfungwa nemumwe ndiri kuzvitongesa chii chiri kumboitike pandiri chii chakumboitika chii chakuitika chii chiri kuitika saka ndopandakabva ndangozonzwa manje kana pandakazongozonzwa kupushwa so pandakabva ndangozoona ndakangwerekana ndadini ndasimuka andingozona ndobva ndatodini ndatobuda panza ndatosvika ndatomira panza pavharanda namira panze paipa because ipo pakutanga kutaura kwandakaita naye paipa ndidzima foni paipa nhengo dzangu dzanga dzakungodini dzakutomira hadzicharari dzichiswera dzakamiswera yakamira ndichikuda kuti kana ndakagara kudai yotodini yatomira nki haicharari haichadini ndaswerera ndakadaro ndaizopona chete kana penenge ndaenda kunoita weti payapa kudaika penenge ndaenda kunoita weti payapa ndakutanga kuita weti payapa kudai asi paibva paita sekuti paibva patanga kuita nzira mbiri paipaita sekuti ndurwa ndatanga kurasa chi urume ndatanga kurasa ubaba payapa ndozoita chi weti hadi munoona ndo kusununguka kwazaidini kwazaita dzomborara gare dzotoka futi kudini kusumuka kandikandogara dzotoka kusununga futi ndikade kuti ndiende kana padhuze nevanhu nekuri kutanga kuda kutenda kana ndipadhuze nepane ndikatoende padhuze nemusikana kana padhuze nepano wakadzi kudai ndatopisira ndo zvashinyanyisa saka ndakandotozwa zviti idzi tsinga idzi manje kutodini kurwadza manje nemuno muchiuno manje nenhengo dzangu kudzasuku mabhora kudini anenge akuchirwadza manje padini ndakuzitanisida saka pandakazobude panze paipa manje kana musi wachiuno manje pandakazobude panze ndasvika ndamira so ndasvika ndamira ndakutanga kunga ndakundozungaira ndakamira paipa ndo pandakabva ndati ndabudirei panapa ndati saka ipo ndiri kuda kuzama kuda kunge ndinoda kurizina paipa yanditika ndo pandakabva ndatodini ndo pandakabva ndatoerekana ndakutoita sekunge ndatodini ndakabva ndatonatsoze ndakamboerekana ndatobate chi ndatonga ndotopushwa so ndakutoerekana ndatobate chi bhurugu rangu zipi yangu ndatodini ndatovhura handi mono ndakutoita sekunge ndakutodini ndakutobata ndakutotonga ndakutorana nechi ndakutozototonga ndakutozoiti firingi kuti ndikutorana nechi nemukadzi anamboita kakangwakati kuti ndatoti ndatorase chimbeu ndokudatobate musoro ndatanga kuchema chaitika panapa chii chaitika pandakabve panze ndichipinde mumba kudai soka ndinongoti
ngati ini nangu ndapera ini nangu handichazivi ndatopera kana maigani wangoti chinyi ndikati because pakutanga ndandakatoataura zvese zvamai nayo ndandakatotaura zvese zvazviri kutoitika saka ndipo ndakabva ndatotore chijira ndakubude panze ndotende kupuputa paya ndichidzoka kudai kuda kuti ndirare zvako chichibva zvachitanga kuchichinyanyisa manje ipapapo nhengo dzangu dzomira umwe musi manje ndapedze izvezvo ndabva ndatorara so ndatanga kutonzwe kutoti handimuzive zvinoita wakadzi vane mafuta pamwe vanozora kana zvavano maperfume awaya vanoisa handiri saka ndipo ndatanga kuzwa kudai ndiri kufema so kudai kutatanga kuzwa kakunuhirira so kudai so kuti unga perfume ndoto munhu wechikara kuti asi kuti pane something munhu chaichaya kana kuti ari padhuze nenini kwakadini kwakanaka here chinyi ichi saka ndandakarara so kudai ndakadarise papi ndakadarise mudenga kudai so ndandakarara ndakadarise mudenga so kudai ndonaita sekuti ndabatwa nechidzikira ndo ndazoti pamuromo wanu pangu already ndavhunduka kudai so ndo ndakutanga kutozwa kunoku nhengo yangu inenge yakamira soka ndotanga kutozwa kunoku kuti kwane nhengo yechikadzi ndotodini ndakutorase urume ndakutorase urume ndikade kuti ndirare kudai ndikabatwa nehope ndotozwa panapa nhengo yechikadzi yatoipi ndaitozwa paita kutoti kakuti so kudai soka kutozwa kuti pane munhu adini kuti asi kuti pane munhu atosvike papi ipapapa ndotozwa nhengo papi yata papi yata ipapa ndotozwa kuti panapa handisichari chipa handisichari ndega pane munhu atoripi aripo handiri muona patane nhengo iri papi itoripo ndakutora seurume saka ndakagara 2023 years zvichidaro kuchichuku kwandandichenda ndichimbobatsirwa ndichide kudai hazvina kuchinja apa ndikaramba ndichide kubatsirika ndichide kudaro no change ndikati ndoita senda kundobuda ndichienda uku ndichifambira machechi kumapasta uku ndakatenderera ndichiuya kuno kuHarare ndichingozwa pamaredhiyo ndichiuya kuHarare ndichiuya kuno kuHarare ndaendapo ndichidzokera no change ndichidai zvandinetsa 2020 gore rineri manje ndobva ndaona kuti apa manje pandenge ndiri apa ndinoti ndikumbira kudzokera kumashure mbichana paya manje ndakanga ndanzi iwewe kuti ndikutumire gurupu revamwe tinawo munhingirikini muwhatsapp kakupinde panapo muwhatsapp toda chide bhanduru rekudini rekukusendera tumidzire mari sende mari $2. Saka ndakambotora nguva tisina kudini sindafuti mari yacho ndobva mari iyai yandimunoona saka ndakabva ndazoti amene chichakazoitika futi ndobva ndazosinda futi chinyi mari iyai yandimunoona manje saka izvozvo ndozotanga kupindira kutswirira rekuti inini manjeka ndikasenza izvozvo ndendiri kushanda soka kana zvinenge zvide kuita kana kuti hazvinondikuisira kuti $100 handimunoona ndinobva ndaende kuona inini ka $100 yaya ndapedza kutotengesa zvinhu zvangu zvinhu ndakakuleta zvese kuti ndizvo $100 ndika ndo ndaende kuona kana kuti ndine $20 ndoona ndine $20 ndode kuti ndidai nditoona futi ndakutanga futi kushandire mari yekuti kana kuti chinhu chinenge ndiri kutengesa chachaka ndiwedzere futi mari yekuti kwase kuhodha futi chinhu chati iyaya yaenda yanyangarika yese yapera yatorwa ndichiramba ndichidaro kusvikira hazvisi kuchadini hazvisi kuchaita mari yacho haisi kuchaita mari dzako naye ndichishanda but ratiri kuti zvinhu zvangu kutemba kudaika zvikuti zvai zvichitotengwa zvichifamba asi ndapedza mari chapachina yaenda yese kusvikira handastaki hapasisina kana kuti kudini pandakachizouti akomane toita sei ndakuchiti ngaindiende kupi ndichiende kune panandarairwawo ndichichinzwa manje ndichiteerera futi paredhiyo ndochita sei mari ndoita sei kuti ndiende kuredhiyo kuyaka ndoita sei ndodini saka apa ndakabva ndati kuti inini chiregerai nditsvage mari apa ndatisina kana chimwe chinhu chandinacho saka pane zvinhu zvandakanga ndinazvo ndobva ndatengesa
ndatengesa ndabate mari yandakadini yandakabata ndikati pandinoenda uko ndinogona kuzoda kutsvagira munhu anodini anondibatsira ani munhu chiregerai nditore imwe mari iyi andiriga hold something andiriga ndike nditenga ndinowedzera ndondazi mari iyaya yakanga yasara yacho yese ka kobva yazi papu yese ndaishaya yese ndodati pane zvona ndakutengesa zvacho futi ka mari yacho isobva yanzi papu yekuda futi apachisina ndondasara nekamari kadogodoko ndondati aka kamari kasitukutuku kasara aka ainichiregerai ndichikwira ndosaka ndotsvage ndichichizwa ndichichitera mari kati namba dzacho dzekuredio ndikuendawo ndisvike ndizwe kuti upamwe ndikwasawasika right ndodzionepi namba ndichadziona ndakuvhiringika ndikati nini ndindori munhu kwandikude kuenda kune vanhu regerai ndidini ndingokwira nekamari ndiende kadodoke ndinakuti bhazi ndikaendienda ndopa ndakabva ndakwira pava ndauya ndondachisvika manje pazbc ndasvika paya manje ndisika ndotanga kutaura navanhu vandakataura navo pakati isususu ndinamuziko pana vana vunanda kutaura navo manje ka apa ndakabva ndati dzachi dzinenge dzamepo dzedza manje vakutanga kutaura kuti nyarutaura ikai autanga kutaura kuti ningi unoite nezvakati ningi unodai asi izvi handiri munhu ndakutanga futi kuchipusa manje kuti izvo vachimbobuda vachidini vachitaura izvozvo vachidaidai saka zvakunzi apa panenge pasina anokwanisa kuti nganoita izvozvo anokwanisa kuti ndiende kwaari ndobatsirwa ndichikwanisa kuti ndidini ndibatsirikanewo ndabva ndakupusa manje ndakuchiti ndakuti ndakure kiti yangu bhegi rangu ndidini ndibude ndopa ndabva ndadzokera futi pane anga ari pageti uya ndada kutaura naye ndikati saka imimi ndingaita sei manje kuti ndibatsirikane akomana hamusi kuzvionwa here ndopa ndakabva ndati saka tete kudawa ndingaita sei kuti ndiwaone ndiyo munhu andaida kuona zikazi ayo haatoshandiri panapa endi kupi kuhighlands ndokwanodini kwanooneka zvakanaka ndamutaundi manje ndabva ndakaenda bva ndaende kurara ndamutaundi manje ndadzoka ndamutaundi mangwana wacho ndakufamba ndakuende kuyakwira ndakuti ndichende kuhighlands kuyaga manje hanangu manje ndakushange kuruwa kuti highlands kwacho ndikupi ndasvike pamoto pamakombi zikanzi kana wadzika ndikati ndiri kude inende kondisiya because zvai zvakuchitonga ndakuzinda zvakuchichiti izvozvizvi manje zvacho zvanhasi unoka nezvikare zvacho izvizvika zvagarawo hazvidi kuti ndiende pane munhu anodini futi anobatsira ndakushanga kuti anenge yautanga kuti kuchichirowa manje kuti ndautanga kufa kuti musoma ndinofamba sei kusvika kupi ane munhu zvakuchema ndi ndinofamba sei kusvike kuhighlands kwacho ndinoenda sei ikoko ndakutanga kutotya kuende kuhighlands kwacho kuya futi ndopa ndakabva ndati akomana ndasvika pana akomana vakomana ndikumbira mubatsiro ndidoko ndikosari pazbc chaipeya ndazi hapana mota inokuzipa pazbc chaipo unotombofamba kuti uzosvike ipi iko kune distance ipo papo mani ndakuchitya ndikati kufamba ndenga futi sei kusvika pazbc payapa ana yangu yakuchitorowa futi yakutya ndakutotya ndikati asi munhu ndinoenda naye futi kwandinogara uko ndiri kuenda kwandakasvikira uko hakuna munhu anokwanisa futi kudini ndibatsira kuti ndiuye andiperekedze ndisvike papi panzvimbo ndashingirira ndambode kwende pane imwe kombi ndadi kuti ndipinde ndabuda ndaende ndamirawo ndasvika ndamubvunza pano iri kombi chaichai inondisiye pageti chaipo akazi hakuna ndabva ndasodzoka foni ndashingirira ndasvika ndapinde pakombi ndasvika pakombi ndikati regerai ndibvunze pane vanhu vari mukati mukombi ndikumbira kubvunza vana kuti vana namaiyo pane anoziva iri pazbc kuhighlands ndianzi tinokuziva ndinokuziva paripo panendopaziva ini zvakanaka ndokumbira kana tasvikawo nani pazika tasvika mudini mundipangidziriwo ndafamba ndabva ndauya ndabva ndazi varume vayavo vatoti asi tachida kudzikira kumashure saka pana rodhi irai ndo inokwidza bva kuchindiraira unofamba wakadai kusvika usvike ipi ikoko kuzbc ikoko ndakutanga ndofamba pane munhu ndikatoona kumberi chitanga kusisina akusina ndakutostop ndotomira kuti ndione munhu anodini ndikaona munhu anenge ari kujoina ari kufamba kudai ndindofanira ndidini ndifambe naye ndiende naye ndafamba ndasvika pana vamwe vamadha varipo unokuti ndakanzikana kusvika kunozopiri chimwe chemukata chiripo kudai unoti wadini wasvika
ndasvika paipa pandaona umwe ndachizvitora kuti ndaona umwe mukadzi anga ndabvunza umwe mukadzi anoshanda pane dzimwe dzimba anga achidombotedze nzira yacho iyoyo aienda itofamba nayo ndabva ndafambidzana nemukadzi uya ndafamba naye iye akuchikona manje kudai ndasvika futi ndastaki paipa ndipo ndabva ndati ndodina toita sei ndobva ndaona kumberi kwane munhu futi ndabva ndasvike paipa ndazi unokwidza wakadai ndasvike pakakona paipa ndasvika ndati pasina ndasvika ndaona pana vanhu varipo ndasvika ndaende kunobvunza vanhu aya ndikati ndosvike pazebisi kazi rwekona iri wobva wadai wobva wadzika kudai so ndafamba paipa ndiri kucheuka kumashini chikono vari padhuze ndiri kucheuka vanhu vari padhuze ndichifamba ndichidaro ndobva ndaona saka mai zvangu chizondibatsira mai kuti mota kadzakabva dzaramba dzinoramba chiti dzichiuya ndo zvanga zvichindibatsira zvekuti kana ndichingoona vanhu nemori dzeendeka zvinenge zvakadini zvakateramira saka ndo pandabva ndafamba ndasvike pakona pageta pazebc apa ndasvika manje ndobva ndaona bhomugeti riya ndasvika ndazi ndobva ndaona ari ndikati umberi ukuzebc asi pane kadistance manje pageti riya kudeno ndasvika ndakona ndati fambe pane apo ndo ndanzwa hazvisi kuchaina ndamanya futi kudzokera kuye papi pageti nekuti pageti paopposite apo paine mumwe mukadzi andakanga ndaona ari papi ari ipapapo mukadzi alete ndasvika vandamira ndasvika ndatoita zvekunyama ndasvika ndanyama ndati ndandakurasika apa munhu waMwari ndikoere kwandinoda kuenda chaiko kuzebc apa yazi haiwa ndikoko ramba muchitedze ipapapo mudini muende saka ndo pandakabva ndazoona mumwe akudini akuuye kubve kubhomugeti repa kuzebc riya kudai ndipandakabva ndachifambisa manje ndafambisa kumhanya kuti ndinini ndisvike ndende kobate pabhomugeti vere ndopandabva ndasvika ana yangu bvaya ndopandakabva ndatiramira ndikati ndinokuti endai Mwari madzimo madenga manditokamira ndaapageti ndataure nyaya yangu paipa yati ndokuona tite kuda so yazi aiwa makambotaura nawo iri pafoni ndikati anambotaura nawo ini handina kana appointment nawo ndangouya because nhamba dzawo naisingadzizivi saka ndangoti regai ndingoenda semunhu unenge ane dambudziko unenge wangopushwa neproblem yaunenge uinayo dambudziko rako saka ndangouya asi andambotaura nawo saka alright ndineshitupa ndikati ndinasvika zita rako ndandiondaimorisi adzichenda unopinde mukati obva wangoenda wosvika kuti uda kuona tete kuda so pinde kona odini uende pareception vanokubatsira ndopandabva ndaenda ndapinda kusvika baibai tete kuda wanzi ndikubatsire kuti tete kutsvakira tete kuda wasikuoneka ndagara tete kuda wakutsvaga wasikuoneka ndobva wazooneka paya manje vatouya vari kutoita suri vakutodini vakutouya pakadzika vanga vachitoti vakutodivazondazozifoni yazi ndiani ndikati ndinengitingi so ndedambudziko rangu rakati pandakatanga kuda kurondedzera kazi aura timiramira ndoipi ndoikoko zikambobva vazoti garegare pwadini kubva vauya yazi ndirikutodini ndakutobuda ndirikutodini ndakutoenda kwandikutoenda ngatichidini ngatitaure dambudziko rako ndichitobuda uchitotaura ndichidini ndichitoenda because pane kwendoda kutodini ndoda kutoenda taenda tasvika tamire panze apa ndasvika ndatanga kurondedzera dambudziko rangu ndakutaura dambudziko rangu Mwari wacho ndopakabva atanga kutopindira paya wadzimu wangu ndopakabva atanga kutoditi wangu wakuda kuenda kazi ayo iri dambudziko rako iri ritoda kutoti nditodzoka ndidini nditenda nditokundisvike nditenda kutokurekodha pachi uko topatakabva tatodini patatodzoka ubva toitawo tsitsi dzawo rudo rwawo ubva tokanzira rwendo rwawo wabva ndatodzoka nawo bvati chitanga kutaura nyaya yenyu modai matangire azvo zvese uchitsanangura ndichikurekodha panapa ndatsanangura dambudziko rangu ndatsanangura zvese ndapedza zikanzi zvadini zvaita uchikumbire kuti gumi reZimbabwe kuti kana painewo gumi reZimbabwe ndibatsireiwo dambudziko rangu kana paine vanokwanisa kuti vakudini vakubatsirewo unongopindwa nemweya waMwari vanodini vanokubatsira asi unodini hapo unobatsirwa zvauya kuno kunodini unobatsirwa ndikati zvakanaka tete kazi chidini hapo chisununguka yekudini henyu kuenda pandabva ndabudangu paya heyo hondo manje pakubuda paya vandibudisa ndabuda mukati ndabuda izvo ndakuenda ndasvika pageti paya futi kuda kuti ndidai ndidzokere nekwandabva napo ndiri kuziva kuti pakadini hakuna munhu ari kufamba ikoko ndoidini ndakangofunga kuti ndokumbira wane motika panapa kana kuti vari kubudawo kuti ndidai asi kungotanga kukumbira futi munhu ndodini ndoita sei ndiri kuzvitongesa
dai ha ndopanda ndati ndakamira kubhumgirira ndopanda ndakandi kandisana ndokunaona kamukamwana so akanenge kakagiri ndakazotaura nyaya nako kakasvika grade 7 kakakotama papi padhuze ndokugeti paipa pachikona so ndopandabva ndamhanya because ndakanga ndamboudzwa kunzi distance yekuenda yepane kunonzi vanzi kuchiuko hanzi distance yekuenda uko nekwabva nako uku kwakada kufanana saka ndakabva ndati kwakufambika ndambozwa kuti kunokwanisa kukwirika ndakati kune kwakavhurika kunogononga kuine vanhu vari kunogononga kuchifamba chi vanhu ndikaendiende nekupi neikoko ndopa ndakabva ndaoneka mwana ndopa ndakabva ndamhanya ndasvika ndaende kubatika mwana kayo ndakabvunza ndikati iwe musikana wakadi yako handiri pamakadiwo ndikati yo bvunzawo ndakanga nezita racho kunonzi location yacho ndikati asi haizi munokwirire paprimary ndopa ndabva ndati unokuziva were kupi uku ndaide kuenda unokwirawo mota kupi ikoko ndikazi ndope ndiri kutoenda ndakabva ndati ndinokutenda ibwana ndopa ndatanga kufamba nekamwana kaya nako ndasvika paprimary paya vakanditi imi munokwirira ndinokwira dziri kuenda uko mimi town ipo papa munokwira ndasvika nawo ndakwira mota yangu kutown ndafa ndaende kumba kwasekuru wangu kwanaendirodini ndaendiri kugara ndasvika mumbani ukwanise kuti ugarika nguva yakareba mutauni ndadini ndatoti nyamangwana zvinhu zvangu zvopandaenda kunobatsira zvadini zvaita ndakuenda kupi kumusha ndopa ndabva ndakwira ndatodzokerepi kumusha ndasvika mandarara mangwani wacho ndakaita 2 days kunoratidza tite kudawo kuti tite kudawo kuti wakufona yanzi makadi yenyu mukoma ndiripo makadiyo yanzi muripi yati ndakumusha kubosha yanzi wakumusha nekuti pano vanhu vanga vatotonoda kuti vadini vakubatsirei dambudziko rani renyu watonzwawo tsitsi dzekuda kudini kubatsirai saka zvamakumusha manje matodini matoenda maakumusha manje ndototi aiwa ndinokwanisa kuti ndidini mukade kuti ndiuye chero rini kana ndikwanisa kuti ndidini ndiuye yazi alright vanhu vacho vachadini vachakufonerai handimona ngati zvakanakai ndadzima foni yakati ndati mai hanzi chi kune vanhu vari kuda kukwanisa kuti vadini vandibatsire saka ivo vanga vari kuti kudayo toti iwo wakatoenda kupi wakatoenda kumusha danda ndiri padhuze nditori kuharare kupa mwana wacho vaitokwanisa kuti vatodini vatondibatsira saka nditase ndikati abaje vanhu munhu anenge iwo munhu wati akure kudai munhu wacho angakwanisa kuti adini akufonere munhu andiri kukubatsira haufonerwi hakuna ini zvindanda ndakatoenda zvapatane blada yapo nekutoti indata kuno uku saka ndotoona kuti hazvichaiti ndoita sei handisina futi chasununguka ndodini ndoita sei pandachiti right mai ndipewo chinyi uyo ningirikini ndifoni ndidini ndipewo airtime ndidini ndifoni ritite kuda waya ndowaudze kuti mai wakati mache mari yacho yekuti ukwire noiona kupi manje kana iwo even ungona uda kukubatsira toionepi mari yacho yekusvike kuharare imari ndikati bhazi kuti panapo kuti harare $11 saka yese imari ndikati 11 plus 11 kudzoka 22 pamwe kuzokwirawo makombi kuzobve kwandinodini kwandinge ndichizobva ndichizoenda ndisiziva kuti ndichazobve ikoko ndichiende kuna tiri kudawa chikoko ndipo ndichazoona ndo ndichazondoenda vanhu vacho ndichandizivi kuti ndichaita sei pachazozwei ivo saka pane pachide extra mari yazi alright saka ili baba wangu akashayika saka mai wangu akagurirwa kamari kacho kuaccount kwavanonga vachipuwa $120 saka makusena acho mumwe sisi wangu ane zvakanga atofambira ubva aende kunotorera kamari kani kawo kaya ndokubva ati saka tichachiona kana musikana yakadini akadzoka kuti mari yacho pane paine kamari ndikati zvakanaka ngati saka ndotowa changu zvoinini ndazi wachangu ndobva ndawachembidzamo ndikati asi ndokwanisa kuwacha asi ndokwanisa kuti wache ndiende pamwe sezvo ndakunoku uyongo achiti wakatoende kumusha saka pamwe amene shoko racho ndanatsopabata zvakanaka kuti apachabatsiriki here ndatichegera ndichini pa airtime ndifonere te kuda ndakufone nhamba dzaidza namba busy ndakushishitambudzika ndikati pamwe yanga iri kungofona ipopo paifoneri futi apa namba dzawo ndakanga ndiri kubve kunoku futika
pandakataura nawo uku kwawo vachiti mimi bhuti makanga kusina kundifonera ngeni namba dzine naye ndisina ndakabva ndakangana futi kutora namba dzawo kuti ndikuda waya kati ndakazoita kuti blandai ndakakangana futi kutora kuti namba dzawo tarisai vachabatiki apa chabatana sei futi manje ndakanga ndichitry ndobva ndazoona namba dziya dzadini dzapinda azi halo mukoma mati kudini ndikati naye ndiri kuti zve inini ndotokwanisa hangu kuti kana ndimangwana ndidini ndiuye ndienda hangu nevanhu vacho vamakataura kuti vadini vandi basi kazi mimi dini henyu uyai asi vanhu vachadini vachakufonera varamba vachisimbisisa kuti vanhu vachadini vachakufonera ndo ndakutanga kuzomwe wangu kusununguka ndatovacha nhumbi dzangu zvese ndaita mangwani sisi wangu bvazoya manhero acho mai vangu bvati kamari kaita kamari unokwanisa kuzoitawo nzara kubva ndipoka mukamari unokwanisa kutengawo chisadza nekukwire makomba acho nekuti kuende kudini nekudzoka zvakanaka mai madini maita henyu ndakwira ndauya ndamubhazi muyambe ndopandabva ndazoone foni yesi muzukuru ndini sekuru so ndati kufonere uri kupi wakuya here ndikati nditori munzira kuti ndidini ndiuye ikoko kusekuru ndazi alright kana wasvika muharare udini wondifonera ndati zvakanaka ndauya ndapinda ndamuno muharare ndasvika foniwo yakuitawo zvayo haisina moto ndibatana nasekuru ndikati reini ndichienda kupi kwandakasvikira kuti ndikoite zvemoto ndiri zuva ranga rakudokawo futi ndikati pamwe kuzofamba pacho kuzofamba nyaya dzangu dzirima futi nekuda ndiende kunange pandodini pandinoziva futi ndandichika kuti pamwe kuno kwacho futika kune kusika handositadza kunase kufamba zvakadini zvakanaka chega ndiende kundozofamba makuseni ndopandabva ndaendawo ndasvika ndaenda kuyake papa ndaizoenda ndasvika ndagara ndaende kugara payapaya andatisigara ndimbobuda ndifambe ndiri mumashuva zadanhu wacho wanga wada kuti ndisasasvika futi pano ndaenda payapa ndasvika ndaende kugara pandakadini pandaende kugara foni yangu yacho yange yaine nhamba dzana sekuru vari kundifonera nezvese foni yangu yadini yadonha ndasika foni inini manje andautoziva kuti foni ndadini ndarasa foni ndimona ndatodzokera hangu kumba kuya kwana sekuru vaya ndasvika ndatogara hangu tukubwenya ndapedza ndazodini bata foni handina foni inini foni pandakagara hapana foni ndaita sei ndakamusodzi yangu yanga yakutouya ndatanga kuda kuchema kutoti ona zviro zviya zvadini zvauya zvisikadi kuti ndidini ndiponi zvatodini zvatouya ndatorasirwe foni apa ndopane ruponesi rwacho ndopendofanira kufonerwa futi ndopane makondakti kwendoda kudini kwendoda kuenda maiwe zvangu ndakabuda ndiri bara kude kumhanya kuende pandakafamba napo kude kudai pane twana turipo tona ndambotaura natwo ndikatamba natwo ipo ndiri kutaura natwo zikazi hatinamboona foni pana maiwe straight kuya kwana ndakagara ndasvika pana vanhu vaya pandandambogara pabhedhi ndikati mamunambonawo here foni apa ndakangosvika ndichitarisa kudai ndikati chiiko mukoma ndadoneswa foni yangu ndadonesera foni yangu panapa here ndikazi hatina kumboiona chizoda ndikazi mai atiifonere pandafona ndo pandakabva ndatarisa saka panga paine matombo anga ari pasi kuseri uku kudai ndobva ndatoende kuone foni yakati yakutovharidzirwa pamatombo papa akomanaka yakutovharidzirwa kuti saiona ndaiona foni ndakabva ndabata musoro kuso ndikati mai mwari wangu ndiri kutenda yangu foni ndadini ndaiona ndandada kutovharidzirwa kuti ndisadini ndishaya basa handii munoona ndobva ndabva ndatoenda foni ndakuramba ndakaidai apa manaka ndakuramba ndakaidai apa kuchiedza vakuseni ndati gare sekuru bva ndifonera zvuripi muzukuru ndikati ndiri kunoguma asi ndakutodini ndakutosumuka kuti ndini ndiuye yazi hayi wapinda munzira udini uye muzukuru takadini takakumirira ndati tenzenda kutenda vandakwira vandabva ndadini vandauya kuno ndasvika pano ndagamuchirwa nechiwo nemufaro wauya muzukuru takanzwa dambudziko rako chinyi ndakutanga kundizirawo chi dambudziko sekuru vatanga kunditaurira nyaya dzani
dzangu kundirondedzera nyaya dzangu hongu ndizvo izvi sekuru semaonero vanenge vachidini vachiita tabva dambudziko rangu riya rese ndichizotaurawo ndichizoturikirawo ndisizvimai kutaura sekuru ndizvozvo zvakanga zvichifamba zvichidai asi aiwa asi ndichakubatsira muzukuru wangu zvinodini zvinopera saka mai vachindaurira ndakangoti inini dambudziko rangu rinopera because ndakanga ndiri uko TV uko ndichichionawo zvivamwewo ikokoko madambudziko ani awo ndikangoti rangu ndo rakadini no zvinodini zvinopera ndopandakabva ndanzi udiniba hausi kuenda uchatanga kuti upinde pamushonga rini manheru zvakanaka ndakatanga kuiswa patreatment pamushonga kutanga kubatsirwa kusvika izvi kusvika nhasi asi ndiri kufara kuti kana because ivo baba ndiri panze ivo baba pana vanhu vakawanda-wandawo pane pangori newakadzi nei nyika yakarara zve flat baba kubocha kubocha zita ndiani inonzi Tawanda Masasi. Tawanda Masasi. Sekuru bueno rekati mbozoro dzangu dambudziko asi pakudambudziko rangu iroreroka rekutanga dambudziko rangu rekutanga iri kai handiti muri kungonawo zvandaita musoro watochena kuwana mukadzi kuti ndirore hamene kuti vakadzi vacho vanenge vachioneka hakuna anenge achitombondidawo vakadzi vanenge vachindiramba ndakangokura ndichidaro vakadzi vachindiramba vasikandidi ndikangokura ndiri muproblemu yezvinhu izvozvo izvo zvekutanga izvi vachindiramba vasikadi havatondidi 2001 ndiye ndakangoite musikana ka1 ende musikana uyaka musikana vazvitaura kuti ndani chi ndani pamiri nobva auya manje ka chichakaiti ndiri mumba imo kupinde mumba manga ari zvina yekusango iri nani achinuwa kunuhwa chaiko chaiko saka ndaisikairi kuti upinde mumba mari kugara kudai mai ndotobuda ndikusemeswa hazisi kundiitira ndakutonyenya muchii mukadzi waya ndakumunyenya handichadi kupera pahari yahoho nenini handiri munoona chaibva bana pahaya ndishatira tsvina handiri munoona asi mwari ungopinde mumwe warutamba naye useka vadii saka kubva ipapo ndakabva ndada kuti mukadzi uyu enda hako ndaiti andimoziva kuti ukaspreya kana perfume yaya unonge uchifamba unonge uchinohwirira izvozvizvo saka ndaitoti kana ndikaenda kwandinoenda ndandosvika kwandinoenda kana even kana zuva rakudoka ndapinda mamana ndikandaisoka ndaichitozwa tsvina yaya ndiriuzwa zvinhu izvozvizvo ndinonuhwa zvinhu izvozvizvo ndikatanga aende akangoenda ini vandatosununga handina kuzomboita futi musikana vasikana vanokwanisa kungoti ndikataura nemusikana zvakadii zviri sei ndodo mototaurirana unokwanisa kutobvuma kana anokwanisa kubvumira kana ongoti haure zvazviri bho 3 days apedza ndikada kuzofona kudaidai handina kuda handiri munoona handina kuda akutoramba wotoramba nechitoramba kundodanana nemunhu kundoti one day pamuromo bedza apedza wotoramba saka ii handina kana mukadzi wacho handina kana musikana wandinoti ndiye musikana mwana uya manje mukadzi wayaka akabva mwana uya akazoita vani ndiaripo asi ndiwenyu zvake Sekuru bueno dambudziko rekutanga rakabva kupi rekutanga ndirapaiwa chadalomba
Tangandira baba wacho akaromba. Baba wariko? Wakazoshaika kurapera. Alright. Asi iyo zvizi manje ka. Munino wangu futi. Hakumashuri kwangu ini. Wandongosiyana negura. Hana wangadzi. Hanzvadzi dzangu dzirungodzokawo futi. Pamba. Alright, mira tinzokona Sekuru. Manzo Sekuru. Mati baba wakarumba. Saka muri yobatsirika sei taona mukoma vane vayandira dambudziko riri 1 asi Kumuyi kufuna kupitiyo. Kumusha kwake kunofana kusvikwa. Zvimari. Sekuru kwadachita ndikumva nkana chiparadiyo nekuiteteka bwino kana amuntu ngandimutangisi. Adzimbi kuti tiri Kanengo anziwa nchitu. Nekunzwa nawo yake paredhiyo akaona kuti aiwa ndaenda mubatsire muzukuru wangu. Dambudziko rindogona kumubatsira rakapera. Ratomara Saka ratopera so. kwasara bwe kuenda kumuyi. Kwasara kuenda kumba. Ndingomuthandiza pomwe. Ndonobatsira futi. Ndopana nkana. Ndopana Nyaya chete. yeah. Saka ndadzi dziriko kumba. Dziriko kumba. Nkana yamusokoneza kwa magole na magole. Aina we makore kukura nayo. Ndinofuna kumuthandiza lore nkazi. Achate. Ndatotatorora yeye achate. Achipacha bwera pomwe. Pachauya Achitatu pali wazalata murapashuya akazalera arazotenga nkazi nkazo. anozosvika kechitatu kacho. Anenge akutaura kuti mudzimai wangu ndiye akagara apa andina dambudziko rakadaro futi. Ndopana nkana. Na tinotenza. Tutenda. So Kushadza kulewa. Ndonchita tiyo Kanengo mwenyewe. saka group iri richiriko. Ndinoti ririko zvinekuti dambudziko Sekuru ini foni yacho ndikazvizi handichishandisi mari zvenhingi zvima WhatsApp ndakushandisa kambudzi aka. Asika ndinototi ririko nekuti dambudziko randiri nani ndinaro ndinototi zvese zvangachitika ndiwangu vachindiitisa izvozvo. Anditika. Alright. Aiwa totenda. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.